Ndakuzayi. Ndapana chiri kubuda. Aya. Nazotaura kuti here. Aiwa. Nyamtera uya chibhuyi. Asi ndakuzindikunya. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Ndula kubonza sebati baba. Baba without ndizoti kuna wandikima kuti ndiwe na wazi kuti miaka mirasi. Ati wana akaurema kwa kaka cheno. Inzwa hizi tisati tasimuka tinenge toda kuzopa feedback, ndio basa rangu randanga ndichinyora ngekuti yenge iri nyaya yani ya Agnes nani nyanga akabudirwa, asi mbuya wari kuti kana muchinge musina kugutsikana makasununguka kufamba kuenda kumwe kana makwata amabvisa, mbuya wari kuti munogona kutora kana muchinge mazozwa matara akasiyana, asi ranhasi riri kuti mai avo wakachena. Ndio randa kunotura kunani kuna Changamire kuti uyu anyakubudirwa anzi panyama haana kubudirwa ari kuigodo neshanje. Ndio randa kodzwa kana ari kunani kuna Changamire tozonzwa nekufamba kwenguva kana paine zvimwe zvamuda kuzobvunzisa zviri kunze nenyaya iyi makasununguka kuzoita futi mamwe matare muchiudzwa futi kuti panodiwe kuita kuti mutumbu uyo usunungurwe. Anenge mamwe matare akasiyana nechi neaya. Ndio zvataura mbuya mazvita. Changamire ndiye uchasunga, Changamire ndiye uchakokota. Isusu hatina ratinowedzera nekuti tatumwa naChangamire. Isusu hatiwedzeri. Agogoro kuti rangu ndapedza rekuchena. Zvako muri kuti mimi uyo murapwa uyo akuchada kuti arapwe ari mwechini. Makorokoto kuna phone. Anga zvachata makorokoto ziwa. Mama poteka ziwa. We. Musafeba musende. Machembera zvakanaka shuwa. Right, imimi musaendeka. Ndichada kupinda nemumo kana matara akupera emukati. Ndichada kupinda nemu mukati. Munombosuduruka nekuti pane mamwe matara akapera. Makorokoto soko.
Karanganda msadaro karanganda. Karanganda msadaro karanganda. Ndapana chiri kubuda. Nazotaura kuti here. Aiwa. Nyamtera uya tibhuyi. Nhasi ndakuti ndikunyeka.